yeZimbabwe ndadzoka nhasi pane nyaya panapa ndakwanisa kusanganisa sister original sister vacho vanyoka yemabhunu nethat guy akauya achizviti ibrother yanyoka yemabhunu but vaviri ava havari kuita kakusanzwisisana. So please chekutanga I've never done a video rakaita seiri before. Nhasi ndikukumbirawo motondiregerero kana muri pane vana please musateerera video pane vana vadiki please ndikukumbirawo. And chechi2 kana muchiziva kuti imimi muri pane kana vanyarikani shandisa my earphones ndapota zvangu please muchandiregerero ipapapa ndanga ndisingatodi kuribuditsa but because of zvakawanda ndatombotry kuti ndingirikina I spend almost the whole night tichitry kudingana tichitry kubatanza vanhu vavo kuti tinzwe kuti zviri kufamba sei but vari kuratidza kusanzwisisana. Inini ndinogona kungorisiya rakadaro handiti but mangwana panogona kuzoitika zvinoitika kune vanhu ivava or something mozanga ndibvunza kuti kuliye ndichinji of which ndina nguva yekuzochengeta footage yezvimwe zvinhu zvetakazonyanya kuita kumashure saka toda kuti zvese zvinenge zvasvikira panapa imimi muri yeZimbabwe mozozvinzwa mozojaja. So right about now ndoda kufonera kutanga ndafonera uya anga achizviita brother yanyoka yemabhunu but haasi kuzviziva kuti ndichamusanganisa nenhingirikini yake nemunhu ari nesister chaiyo original because munongoziva kuti nyaya dzemastreets munopedzera wangosangana you end up matomita masangana nevanhu. Hello. Right, this time ndindazoita zvekufona manje handipaipai manga mambondifonera murimi muchitaura zvamanga muchitaura nhasi izvi zvindanyatsoodzoka muri sei manje ipapo? Aiwa bo nhasi ndoda kunyatsokukusanganisa nesister yanyoka yemabhunu saka ndoda kuona I hope that lady is your sister because iyeye isister yacho chaiyo and muchange muchitaurirana muri mega ipapapa zvamuchataurirana inini handinei nazvo inini I'm doing my job zvekunhu zvekuzoya muchinchikidzira kuti kuuraya ameno zvamunenge muchitaura but I'm doing my job. Nyaya dzauri kutaura dzinourayisa kukuliyeni ndisanganise naye ndaure naye hapana pekuti inini ndinotadza kuziva sister yangu kana ari sister yangu ndinokuudza kuti ndi sister wangu asi kana asiri sister wangu uchatonzwa tichitadza kuwirirana ipapo. Alright, sanganai. Hanzvadzi munhu waya auya iye anga achitofona achida kutondiuraya saka sanganai naye mutauriraniwo ipapapa. Mbona ichi makasimba here? Muje muri boy. Ndiri right zvangu kwakadi kumba kwenyu. Kumba kwedu kuri poa mene kwenyu kurese. Aiwa kunofara ndinoona nzodho muchiti murama yenyoka. Ndini. Munogara kupi? Ndogara ku Rustenburg. Saka muri mumba mana nyoka? Muri nambani? Maudodo zoti nini ndiri nambani? No, ndinoti ndinyatsokonipema nokuti ndinyatsoziva. Taurai nyaya yamafonera imimi zvamurudo nyatsoziva kuti zvekuziva kuti ndiri nambani. Saka kuroti nasisi wonyoka unogara kuZimbabwe wacho munotwaziva? Ndinomuziva. Imimi ndimani imimi kundifonera muchida kuziva kuti inini ndinani? Uri mata iwe. Uri kuzvinzwa? Iwe uri uda kuketywa here panapa unodaita sei iwe? Ngemunhu musatanyongo musuri basa rekunyepera vanhu uchitaura kuti uri hama yawele uri hama yawele ipiwe musatanyongo mani iwe uri mata uri mani iwe futseke mani inoda nyepera kuda kutera matumbi wemhata uri jende remunhu musuri futseke mani ukapiwa mari iwe kuti utware futseke pamawhatsapp iwe uri mata yemunhu uri jende kufa iwe satanyongo. Vaya akatora masofa ekumama futseke man Rashid. Madzoka. Right, sanganai papapa sanganai papapa tinzwe kuti nyaya yacho ipere sanganai papapa. Aiwa ndiripo nama yanyoka yemabhunu. Mimi manje ndisemu sidaro imimi kuda kunyepera vanhu zvinzana nebasa resemu. Kwani
misisi kana matengo ate murudo para murudo kutadzisa program kuti bude zvakanaka izvezvi vanhu vandisendera kari izvezvi ndane 7000 yanda receive ko vanhu 7000 yako kunyo kwako ne 7000 yo anokusendera 7000 yani kweyo duzhiwe uri mate munhu uri amenyoke mabhunere zvezvi titange kuburisira zvitupa izvezvi ukate foni izvezvo ndise video kwa izvezvo uburitse chitupa chako izvezvo uburitse chitupa chawe uri mate munhu inosema nepfungwa dzangu usatsa nyongo vaniwe uri mate man buritse chitupa izvezvi kate ichiko ichi muise video ko tutseke man ina mutonge murona kupambi mimi mani misuri yenyu mani ndaboni bondi ndati kuti izvezvi buritse chitupa now kate ichi video ko ichi izvezvi kate iko ichi tise video ko wewe chinotama nepfungwa dzangu iwe wewe chinotama nepfungwa dzangu iwe kate ichi ko ichi muise video ko now chiburisira nezvitupa izvezvi unoramanyuka maburitse chitupa chako buritse chitupa chako urumwana kwamasiwewe urumwana waningimasiwewe inodotama nebrand yavanhu wemusuri womunhu maniwe inonipa hashewe wakatiwa mariwe wakatiwa mari kutematanaautaroti walington akatenga kutseke mani musuri hatina hama inogara kurustenburg ndakutaura chikwadi inogara kujobek inonzi kukimbari hatina hama inogara kurustenburg sisi vangu vari kutaura kuti wakataura nawewo wari kuzimbabwe ndezvekumama ndezvekumata mukosho wako iwewe uri kuzvinzwa nditsvage uri mate munhu buritsa chitupa chako ndinonyebera vanhu yokumata mani wewe mukadzi anyika yemabhunu maigurona kotengesa motikari inotaura kuti mukadzi akarorwa nanyoka yemabhunu motikari yapo wauri kumisa machende nemabhora ako anenge kiti wautaura kuti motikari aramba kutengesa motikari ndiani unozori kupopota kwauri kuita kwakubuditse mukoma wangu mukati kakane nini ndinoti mukoma wangu ari mukati unoda kata chikoichi tipinde pavideo ko undiburitse chitupa chinotaura kuti uri mwana uri munin'ina wawellington kumba kwana wellington kune mukomana 1 anonzi wellington akukudza chokwadi kana une nharo kufona nevideo kuona nefesi yangu ubva waburitsa chitupa chako tiratidza nema-V11 yonopenga watengwa iwe wakafunge kudaisinondananiwa kuti baba vangu vakafa asina mwana womusango baba vangu inini vainzi neva havana kumbobvira vachihurira mwana womusango iwe hauzi hama yake uri girlfriend yake mai vangu vakafa asina kumbobvira vahurira mwana womusango uri mwana wokumushakwani iwe waunosimudza matinji uraro uchitaura zvinja nebasa rese kusimudza musoro munhu wava musoro vambe nepazasi kutaramba tsvina idzodzo ndibhoya futisenge mani womusuro munhu ndati kata chikwechi futise video ndati iweyo kana usina kutengwa ngatikate iko tise video ko tiona tininewo ndanatengwa kata ko chimondwangu yekutaura andipengo yekutaura duzvini ndichipengo yekutaura ndienda kutsvaga musuro munhu unosimudza muromo rako kuti siseke zimbabwe unozivira kuti dzangu saka taura kana vanota uzondiudza uri mata munhu akutuma kana uchifungidzira kuti kamari kawapiwa wakusimudza muromo basa hanzi mudzingwa akadya 25,000 odeya ukanzi wachitaura mwana wamai yangu nezira taura kuti mudzingwa azodai wada kugara pasi kubatanze zvinhu zvematushi tsvaga basa kana uri muno mwana nokutengai kuti muyozopinda kumba kwedu ndimanani uri mate munhu nemunhu ane burahamu uri mate munhu uri mate iwe ndingada nditsvage uya kuseri uye kuseri nevideo kowe nechitupa kuseka tipe chitupa chacho kusaunze chitupa chaweli panapa nekuti chitupa chaweli chakasekulata unza chako chinotaura kuti uri munin'ina uri hama yenyoka iwe futiseke mani udanizanisheni kumashure plus kunoka kusikubawa kumhata nerevolution kumhata ndatoinzwa nawo yako kuseniwe pane mnhu atonifona akati hanzi pane munhu atukasara wakataura kuti uramba yenyoka mabhunu basa rekutukasara ukane zvinhu zvanebasa rezochinyepara audio chako changu wachitaura uchiti sari wako ukamudzodhara sari waka akuziva unakana namba yasari waka utori tsuro newanja nepeji muda kunyudzisa hama yangu imimi mapiwa mari imi muri zvigananda imimi kumhata nditsvage undiwani izvezvi uya kuvideo kokuseri fungodokuita uri mari buritsa chitupa izvezvi hande kukata itise video ko kata ichitise video ko andikati shift baba kuti ngoya kuvideo ko andikati unakana chaunacho futsenge mani
mukoma wangu ndikuramidza kuenda kukoti saroka anobva nditi bva apo kukoti kuti waramidza kuenda kukoti nekuti kukoti ndiye ndiriko akambokuramidza kuya kukoti ndiani iwe unozanaona chaunacho kana vari mukoma wako sei uri kuvadziva vari mukati sei usekuya kukoti unenge wakahwanda mukoma wako sei kuti pese patinoenda kukoti tinosvika tichida kuzvinzira kuti tisamadza nyoka yemabhunu tisaona nyoka hatina vhavhu rinenge rako mufenzi wangu iwe handikuziva pandatombokuona usati kupinda kuhama kusiri kwako akumata iwe baba vangu wana mwana akadai nepfuma kuda family yedu here tazoenda nenyika ayo hatotozvibhika vanhu vakutotora mafamily edu kuti amafamily avo musure ndanokwesha manga dhoto zvire munhu aiwa imuri mahure echimerera kaimi munotenga kuti munozuka zvinyadzi muchitadza kuita zvine musoro ukunivakana kutaura nokuuka chete enda kuudzisa mukoma wangu imi munoda kusiya mukoma wangu achienda kumata izvezvi ndikuitire screenshot izvezvi kana uchida kuona handichada zvakutaura zvakawanda ndikuenda tinoti uri dako uri mutengesi kulenda ukwanzoti palocation here pastudio pako apo kumata kwakoenda zipu tseki simba wodwala wakukhulumaira amsunu wedwa ugolo wena phaki angisena sesikhathi sokukhuluma nawe wena nja sunu pedzera naye papa aizviko manga makungotukana akata phone manga makungotukana bo chii chikunyatsoitika ko imimi muri kuti munogara kuRustenburg kupi imimi kulendi inini handigari kuRustenburg handingamboudze vanhu kwandinogara cheko ndifunga kana kutaura nini undomona kuti handisi balance munhu uri kutaura naye hasi balance plus uyu munhu anotaura zvinhu zvisina musoro kulendi wai uchindifonera uchindisanganisa navanhu vanotaura zvinhu zvisina musoro tikuda munhu ane mafacts munhu anotaura chokwadi tovhetana kuti uri sister yachiona here uri hanzvadzi yachiona here kwete kuti munhu anenge achingotuka tinotaura sei nevanhu vasina musoro ivo aiwa but imimi kana muri mimi uchizvitawo imimi ndimi munenge muri brother yacho original munofanira kuningirina munongoziva kuti masisters vanhu vechikadzi vanoshanda nemaemotions imimi ndimaifanira kunge mocontrolawo munyatsonzwisisana zvisina kushaudhana mukati munhu anokontroleka munhu anenge achikupa mukana wekutaura kulendi because munhu anenge achingotaura zvinyadzi unonyatsoona kuti uyu munhu atengwa uya ndikuona varikuda kudzorera program kumashure kulendi unozoti izvezvi ndofunga ndambotaura ndakati pepe ndareceiva 7,000 kuti titsvage mari yemalawyer handitika izvezvi ndiri kutofonerwa futi kunzi pane imwe 2,000 yandoda kupiwa toda kubatanidza mari yemalawyer unozoti vanhu ava kana vachindida kulendi handitika ngavauye tisangane kukoti every day panoitwa koti ndinenge ndiripo saka iwo munhu ari kuti nigirira ende anga achikuti kubudisa chitupa watadza nei kubudisa chitupa iwo kuti uratidze kuti uri brother yacho zveshuwa watadza nei kubudisa chitupa ndamuudza kuti switcha kuwani iwe kuvideo call ndikuratidze but anenge asitori no data futi munhu wachono aiwa but ndatry one kukuswitcha imese kuvideo call hapana accepta video call apa zvake ndaenda kutry yako kutanga neyako since muri pa-call conference but no zvamaita izvo it's unacceptable unoziva kuti kumazimbabweans hatizotarise kuti vanhu munge muchitaura mashoko akadai so this is a public platform inoteererwa nevanhu vakanyarikani vachinji handiti but makuya makutanga kutaura zvakadai iwo wacho ngochiuyo uchitaura kuti uda kundiuraya urida kudidi handiti uyo makuya makuudzana zvinyadzi chii ndotoziva zvipi pakati penyu futi tobhilivha ani ipapapo kulendi inino handinzwa ndichitaura nyaya yekuti ndinouraya ndinotouraya zvechokwadi uyo ari kungoya achishaudha zvake we ndinomuuraya anomudzodho yakuseri amene kulojere kuno kubhawa yekuti anomudzodho tisangane kuseri izvezvo handisi kuramba kutaura nevanhu kulendi wese ari kuda kutaura neni ndiite paconference ko nditaure naye kwete kuti munhu anoswera achiuya kuinbox kwangu because inini chikuita ndide kubudisa zvinhu pachena ndoda kuti nyaya ifambe nyaya izikanwe kwete kuti munhu anotanga kuya achida kundituka achita se izvi zvari busy kundisira mameseji kuinbox kwangu hanzvadzi ngatitaurirane ndinotaurirana naye kuti kudii but pakutukana apa maita zvinhu zvisingagamuchirike izve so unoziva kuti munenge muchikonzeresa zvakawanda mene kuti unhu upo munoinda but anyway imimi manga muchinzi hamusinhingirikini yacho imimi munhu uyu munomuziva here imi ndo zvandakuda kuchiziva kwamuri munhu uyu munomuziva here imimi hamuchinzi hamusi brother yacho munhu uyu munomuziva here handina kuzoona hamuna kuzomboudza mazita uyu munhu ari kutokumbira kuti ndimuzive kulendi ndokona kutorera mascreenshot emameseji aari kundisendera kuti hanzvadzi ngatizivanei anona hanzvadzi tauraneni zvakanaka iye ari tototoraya kuti hanzvadzi yangu kufamily kwedu hatina munhu akadaiso hatina hama yakadaiso baba vedu isi vakafa tiri vakomana 2 kumba kwedu ne1 musikana uye haasiriyo
kana makuti one musikana kapa imbonzi masister acho mukutaura kana muchiti one musikana mukutaura upi wacho mumba medu mumwe wachina ndi cousin anonzani aiwa atizotaure mazita evanhu mazita evanhu aya ekufamily asiyanana namudzingu akaya ndosaka muchiona kana pamunotondibvunza kuti unogara kupi ndichingokudzayi kwandinenge ndatongofunga kukudze ndokwandogara imi nyaya yenyu yakaoma saka mamutaza kuti mareceiver 7000 maireceiver kunani ukona vamwe vanhu manje vanobvisa mari havadi kuti mazita vabude pachena izvezvi ndoda kunoreceiver inonzi ndonoreceiver imwe 2000 saka uroti nhasi ndokunorara ndiri mu9000 ini ndiri kuti wese ari kundida kulinde ngawe tisangane kukoti kwete kuti munhu anoswera kuya kuinbox kwangu achindinetsa kana akakufonera iwewe ningirikira musanganise neni pakoi papa totaura vanhu vonzwa nyaya yangu yandiri kutaura kwete kuti munondipa munhu ari kutaura zvisingabatike kana niwo wakanziwo uri kutaura nemunhu akadai unotaura naye kuti kudii but uri kunzi uri imposter watopinda pashabangu style kaingobuda uchitoti ndiwo muridzi wepolitical party asi ndozvauri kuita kaipepa anzo handiite zvepolitics ini kulienda handina kana chandinoziva nezvepolitics but zvandiri kutaura ndo zvandinoziva wakanzwa ndichitaura kuti nyaya yemasofa ndeyechokwadi ndinoiziva wakanzwa ndichitaura kuti mudzingu akanyika gulezi ndinozviziva because zvinizvo zvinoitika ndiripo kune imwe nyaya yandanzwa futi yamudzingwa iri kutenderera uri kunzwani iweona mudzingwa wenyu ningirikini anyway by the way apa pandotana nemi handichabelieve kuti muri brother yaya ningirikini because matadza kuprovana pachenyu handiti but pane nyaya imwe yamudzingwa iri kunzi akatenga chigayo nemombe 6 one day mimi nyaya iyi ndeyechokwadi because vanhu imi handichatombokutrust mese papa I think this is the last time nditotanga toti nditopedzera kutaura nemi papa oreri chekutanga kulendi ndinotanga ndakudayira kuti saka iwe uri kuprova kuti iye hanzvadzi yake ini ndiri kutaura nyaya yekuti musatora advantage yekuti mukoma wangu ari mukati moda kutora mari muchidya muchida kuita hanzvadzi yake ndo chekutanga then nyaya yechitu yechigayo chamudzingwa iyi ndatoinzwawo yatosvika kwandiri kuti mudzingwa anotenga chigayo nemombe nezuro ndakaenda kumba kwake mudzingwa ndakasvika siku zvakanzanzi abuda aenda kupati handizivi pamwe ndo pati yachona yaita saka ndakunoti 25,000 iye yatoshanda wasaka muti 25,000 yatenga chigayo nemombe 6 ndo zvandava kutoona kuti mudzingwa akutotora advantage yoti mukoma wangu ari mukati plus mudzingwa wega akaita katsotsi because iyo gayo kuti munhu angaswera achitora ranzi mukoma wako akaitwa mukadzi kujeri uko vari kutokomplaina undiendese kuchipatara mumbonontarisisa unoti zvinhu zvine musoro here zvaanenge achitaura izvo zvezvi saka mukuti ari kunyeba here aiwa chinogona chiri chokwadi zvacho but zvimwe zvinhu zvekuti haafanira kunge achizvitaura zvofanira kutaurwa nani idzi nyaya idzi dzakangofanira kuti wakutora nyaya dzebedroom because iwo kana uchiudza vanhu kuti uchiudza mhuri yese yezimbabwe kuti mukoma wanhingi vari kuti kwamukadzi kujeri mhuri yezimbabwe inenge ichiudzwa kuti iite action izive situation kusangana nakomanda wavo because that guy is not an ordinary guy, he is a commander. So why vasiri kubudisa alright kana ivo vari kubudisa nyaya yekuti komanda wenyu ari kuti vamukadzi kujeri alright tabvumirana napo sei vasiri kuzobudisa nyaya dzemasofa macases mamwe chokwadi but mimi why muramba muchingosimbirira nyaya yekuti yekunzi yemasofa iyo yemusinze musiri because uya hanzvadzi yacho abuda ari kuti hanzvadzi yacho abuda ari kuzviramba mimi why because inozati now you are sounding like Chigananda. Now you are now sounding like Chigananda, which is not right. Chi why mchidaro vanhu mimi ingava hanzvadzi yacho abuda chiramba nyaya iyo mimi why muramba muchisimbirira nyaya yemasofa muri unyazorwepa nemukomana wejeje akasungwa muramba muchingobudikirira muchitaura zvimakesi izvozvo chii chakadaro inda muchijairira mimi amudherere vanhu here mimi iwe kuliendi wewe uri kuramba uchitoti hanzvadzi ine ndopandotanga kuti ndokuuraya chii chataura chine musoro munhu handakana point yaari kutaura ari kungotukirira chete aiwa iye ashaka iwo haungasekerere zvinhu zvakadaro kamunhu achisvika panhingini pako otaura kuti inhingirikini yako why makadaro why are you like that night guys chii amugute here ropa ravanhu racho ramunenge muchinhikira muri kuda kutakwe vanhu vese vekutora muchidya nyama naye mimi vanhu vezvigananda vatumwa vezvigananda because you are now sounding more like Chigananda busy uri nguva uchitsimbirira akapuhwa mari yemasofa ipi senda chitupa izvo so tinhingini tidistribute chitupa chachoka mabhunu chinozikanwa senda chako tichimechanise tione kuti zvinomechana papi because you know it's unacceptable zvomuri kuita izvizvi which this is not right hatichasekerere chinhu zvakadaro why muchidaro imi matumwa nani mapuhwa mari kuti mutaure zvinhu zvakadai izvozvo
Yo kulie ndione ngone kuita zvemahurewo because yo ndikona kuti kusautisa ukonyanya kusaidira hure inini ndiri kutaura zvine musoro zvinobatika munhu ari kuramba achituka haana kana chaari kuda kuti tiprovane vanhu ava vari kutaura mafacts avo ekuti ivo vavo vakwanisa kunge vachipiwa mari nevanhu kuti hanzi comrade wenyu ataenda kuchipatara comrade wenyu vari kuda kuita zvinhu zvinobudisa mari kuvanhu ko aya makesis ava ari kufanira kungodza mhuri yezimbabwe chokwadi kahwani kuti munhu ane kesi yakadai tipei mari tikavhe zvakadai zvanditika kwete kuti makesi ari kungonzi tipei mari but havasi kutaura makesi acho nondechi aiwa I think the best thing munofanira kuningirikira zvenyu zvokuti munomufona mune maningirikira asina maningirikira makaisa is high time kuti vanhu muise mafaces enyu apa tinyatsokuona ndinoto I try by all means kuti ndifonere back sister vatry kudzoka tigara tangopedza nyaya yacho once and for all munofanira kubuda maface enyu tofanira kuona tokutsvagai zvitupa zvenyu moisa apa mese muri 2 mobva maningirikina because nyaya yacho haichanakidze manje kana makuramba makungodai so chii chamuri kuita munozviitire chii kona izvi zvakadaro izvo zvinai tamba nepfungwa dzedu munotamba nepfungwa dzedu imini muchidza kuti tozodai tikada tutaure nemi zvakanaka ndokuraya unozati pandikuona vanhu imimi so haiwa mukutadza kuuraya nzara mukutadza kuuraya ningirikini ngomototanga kuti munofamba muchiti munondingina vanhu zvisina kana direction pfungwa dzenyu ndedzemungouraya kuparadza vanhu kunyudza vanhu amugute here muri kunyatsorwei muri kudei kulendi inini kuti unyasoona kuti inini ndiri kutaura chokwadi ndanga ndichida kuti kana wanga usina nhamba dzamudzingwa ndinogona kukupa nhamba dzamudzingwa wondifonera mudzingwa arimo apa mhuri yese yezimbabwe tototaura netime kuti tiri kusangana nenguva dzakati kana saru waka wachona ndokupa phone nhamba dzake womufonera tosangana nenguva dzakati iye wachona ari kuzvidira hanzvadzi yake womufonera tosangana nenguva dzakati but ngaaregedze kutuka nditaure nemunhu anotuka ndosaka uchina ndichiramba ndakamunyararira handina kwatinenge tichienda ini ndinoda kufokasa nekuti mukoma wangu abude mukati ndosaka nini ndiri kutaura kuti ndareceiva mari yakati kubva kuvanhu kuti musi wa20 tisangane kukoti ari redi kusangana neni kukoti kana asangada kutora neni pafoni ngaauye kukoti ndinenge ndiripo yo kulie ndiwouya tosangana face to face tuwane kuti pukanyira makamera edu ndozvamukajaira pukanyira totoya totalosi tosanganisa vanhu ime panguva 1 mimi tokusanganisa inguva 1 muchiti mukutaura chiye mune muchitaura muchitukana mukutadza kutaura pako nditerera nyaya dzezvegananda kulendi ndinenge ndakungorova vanhu bhozi ndinenge ndatsamwa kuti hama yangu iri mukati vanhu vari kutora mukana wekudya mari vouya papoto indifesa vachinikonfranta vachinodza zvisina basa ndinenge ndakutongorova vanhu panenge pasina zvekuita ndopai pandotanga kudzondouraya munhu ende munhu anofa wakatarisa ai mutori maziyewo zvenyima aiwa ndinovatsamwa mauda kurova munhu unozati zvinochiterera zvikapa kuzeka iwe aiwa but zvanzi mhuri yana nyoka hanzi mhuri mana nyoka mabhunu manga muorere mukomana 1 chete iye nyoka mabhunu wacho 1 munhu ndiye anga ari munikirini wavo chete iwe uri kutaura izvozvo uri wekufamily kwedu iriwo aiwa ataura kawekufamily kwenyuwo vangachitaura mamuchitukana zvinyadzo saka sei uri kumbhilivha kumba kwedu kunoti nyoka yemabhunu handidika ndiye muhombe then kotera uyu musikana uyu watiri kuti ari kuzimbabwe handidika kotera inini then kwaita imwe cousin sister yedu isusu then toita 4 takadaro baba vedu vakatofa takakwana taka 3 takadaro then necousin sister imimi ndo according to imimi handiti saka inini zvandichaita ndichada kumechanisa handiti maona sister vanga vachinatsotaura zvese imimi chibhozi imimi apa ndamirira chatauda kumirira chitupa chenyu so zvatoda kuita pandisiri kuwirirana newe ndepekuti iwewo wakangotaura kuti sister hatichatowirirani inini newe hatichatowirirani saka amusiweko mhuri yacho ende mimi problem yenyu tokugadzirisa isei tota iwewo uri kuti uchigananda uyo ari kubuda ari kuti anhingina but uyo ari kunyatsoprova kuti isister wacho atoti ngatikubuditse zvitupa izvezvi handiti ndiri kuda handichateerere zvamakutotaura indakutoda kutoti zvitupa zvenyu zvese zviapa ndikompe tipedze nyaya mhuri yezimbabwe yogara yanzwa ende matotikanganisira basa kutaura zvinyadzi chii chamunenge muchiita ichocho ndati izvo takuda kuti chitupa chenyu chitupa chake mobva maningirikina mese uri kuudzani kuti asataure zvinyadzi iyo ndakakuti pane zvinhu zvaataura ndiwerengerwa kana 4-5 mawedzi aataura unokwanisa kumataura here papa approva kakuti mukoma mukomana 1 akataura kuti iwe hausei haningirikina yacho uri kutaura zvinhu zvisiko
aiwa ukandichatirisa mani yomunhu approved matere newe kuliye ndiwo usati undijairirewo aiwa inini nyaya yekutojairira vanhu nyika kuliye ndiwo wakutondibowa manjewo wakutondibowa kuliye ndikugumira iwewe aiwa haina ndipuwe mugano inanditerereni udza zvisabasa pakati pehama yangu ndichitoti hama yangu yakasungwa yemukati iwo wakutotora advantage yekuda kuti uri kudya nezvigananda kuliye ndandisi kufara nemashoko auri kutaurira muri ndimika zvigananda vanhu imimi ndimika bhozi iwo ndiwo rutonzi chigananda imposta unongobuda uchingoti ndiri hama yake ndiri munyikina wacho pakuti chiko muri right here vanhu mibhori ana kubuda ndagara ndiripo but inyaya kuti vaindiviga vanhu ava ana sarwaka unovigwa sei uri mupenyu vanhu vanenge vahaiwa kubva kubhawo vauya vasina kukechwa vasina mari vongopiwa kana ma500 rands votanga kuuya panapo uzondichiende munototi ndiri hanzvadzi yachona ndiri hama yachona ei hama yako ifanaa ndikatazoziva hama yangu inini iwo kanzibata mai wako iwo chero wakufonera uri kuamerica ungatazozoti voice ndera mai wangu iri bhozi pane pawazobvunzwa kakunzi aiwa iwo kana uri ningirikini yacho unogara kupi watanga kutaura kuti unogara kurustenburg papi pacho vanhu vanoda kuziva ka handisi bharanzi kulenda nditaure pamba pandinogara inini handisi bharanzi ndinotokunyeperai ndokudzei ndiri kuzimbabwe ndinokunyeperai ndikudzei pandogara iwo ndakakuti ndiudze paunogara iwo unotaure nezuro veve wakandudza vakati saro waka akwanise kukupa phone number dzake dzepersonal because anozoti munogona kutreka makamvinga pamba pake saka inini ndinoudza vanhu pandinogara undopenga inini kwandinowanika kunozikanwa pani ndiani asingazive kune Coolend studio iwewe nezuro ndakakudza ndoda kuya kustudio kwako wakabvuma here kuti handamboramba ini ndiani asingazive kustudio kwangu ndoona ndokupai location ndipe location ndiuye mina ndikusendere location yacho because zvingatonetsa ende ndakauya kustudio kwako usazvitochitera danzvadzi yacho kana unogona kufira mustudio mako vanhu vakapedzera kuona nhasi yokulendi usandishatiriza kuzinzwa uyai svikai background tione kuti zvinomira sei uyai svikai handiti mimi munokwanisa kusvika da kuti musvike kustudio I think nyaya yacho ndokutotipere zvakawanda kustudio kwakweko itai musvike because zvingatonetsa because tikutisenda ichitupa musida kusenda kuti kompema uda kuti muda kusvika kuningirini kwangu mirai ina handingozvisimbise ndiri mustudio asi fesi ichabuda handiti munenge masvika kustudio zvongopera kahwani svikai studio ndiri kuya ndikandire location yaina ndiuye papo ndakutoisa location ipapo because zvingatonetsa ndaisa location omana amene kuti munhu kufirira ndiri hama yacho ini omanaka kuda mazimbabweans amene kuti inzara kupenga kuita se anyway by the way mazimbabweans inini zvangu phone number dzevanhu ava vanenge vachitaura zvinhu izvezvika according nebasa redu hatibvumidzwe kushare phone number I know kuti vanhu vakawanda muchitanga kuuya muchiti chimbotipawo number dzake munhu iye titaura naye please kusenda phone number dzemunhu zvinosungisa inotori mhosva yakatokurisa iyoyo so garai mazviziva mazimbabweans toda vanhu vanoti tikataura nemi motaura muchiita se muchinzwisisa handikwanise kushare phone number dzemunhu uyu please zvizivei izvozvo I think ipapa munokwanisa kuningirana muchatirengerawo please nemashoko anga achitaurika ndoziva kuti vanhu hamuna kubatika nazvo zvakanaka ndiri kuzviziva ende kune vanhu vazhinji vanodawo vanenge vane nyaya dzakawanda dzavanoda kutaura dzepolitics chero uri munhu wezanu PF uchida kuuya uchiti Coolend nyaya yakadai uchida kuuya uchida kusimbisa zanu PF yako uya ndikukrashe panapo uya nditaure newe namba dzangu idzo munhu wese it's open for everyone zvaunongoita chete unongotaura unotanga waisa message Coolend ndiri kuda call then tobataita se tobatofonerana inini handisi munhu kuti time ndovandatokupinzira ipapo totaurirana nyaya dzacho so for now regedzai timboona kuti vanhu ava vari kuda kuedza kuita sei pane nyaya iyoyi munokwanisa kundudza zvamunenge muchifunga mucomment section kune vari muSouth Africa vanda kuregisterwa makampani ubva vhurwa FNB business account bata education research pana ranzana mukoma ON zvinongoitika nechekudai so iwo unotaura nawo wovaisira madetails ako kwauri ikoko wakutokwanisa kuningirikina kutovhurwa kampani woregisterwa FNB business account zvekukumbira maakaunti inyaya dzekudhara dziya saka tikungoti vafonerei vabatei ipapapa mukwanise kunge muchizobatsirikana mukwanise kunge muchiitirwa zvinhu zviri kunge zvichikunetsai kwamakore mukwanise kuzowanawo matenda muSouth Africa because unenge wane company mari yako wakuzvibatira wega muaccount mako chero uri security guard uchida kutambira mari salary chaidzo unokwanisa kunge watone account yako saka chinongodiwa chete valid passport zvekuti hauna work permit ne study permit dzanyaya dzekudhara idzodzidzi